Dziva. Sunungurai choga chimadhuku madhuku akadzi sunungurai ndotanga kutaura rangu randapiwa pamuri ndikuoneswa chokuti muri kunzwa here hayo varidzi vekudare varipo imimi zvoreva kuti muri kunze kwedare hamusi wedare ka Uye padhuze. Uye panapa. Uye padhuze. Kwete uzoruhwa. Tsikira kuti rangu kuti Zai masocks. Femba. Usape vatorwa ba vanhu vanyamunhu. Ndinoti varoora musape. Wairadziwa chete. Vana muroora yacheredzwa. Tatitambidzwa Vatorwa makabva mumba kwenyu kuya kugara mumba mevanhu. Aiwa inopera kana aukuidena kuti munhu anogara ane flu here. Kuita mudzimu wakaenda kuzoti ambuya waenda tisina kupedza nyota ambuya ataura ataura imi mokasika kubvunza zvamune musina kunzwisisa handiti. Vari kuti mbuya vachipo vachikutsanangura munosununguka kutaura kubvunza pane kuzobvunza waenda Wachabudirwa. Eh, mudzimu chakabuda. pamunotanga kubvunza. Nokuti mudzimu ukangara waenda kuzoudzosa munotobvisa imwe apa mambobvisa yakashota. Apa inoti mune makudii mochitongoisa mafoni tokumbira kuna mbuya kuti tonotengesa mafoni. Mune muchibatsirwa asi ah, unosvika mudzimu muchino makambopinda matare handiti? Kiro kana makapinda matare hazvikunetsei. Mbuya vapesanisi mbuya unorapa asi chinenge chakavanzika chinongonzi chibude pai pachena asi tisingaputsi tisingaparadzanisi mhuri tinenge tichida kuti muyanane murapike mupore ndichinyangwa chevazukuru kuya kumatare kuda kutsvaga kupona. Hanzi kwaziwai. Iso chechese nematikara mukati kanorega tinozwa kwasawira kakajika rakatambanuka mukati mechiraramo. Ndimatekaira ka katende nyika yaMutasa titsvage mubatsiri tibatsirwe pamusoro pemwere. Hongu. Nisa ucherechedza kutarisa ndoni rakajeka rakatambanuka. Ndakaningisana komana ndakaningisana asikana ndiona dzudzo. Chekutanga ndanoratidzwa paita tsvimbo dzechivanhu paitwa machira ndobva zvanowaridzwa pamberi zvikanzi tarisa ndikati ndiri kuona zvikanzi uri kuona zvikanzi ndiri kuona nhumbi dzechivanhu dzechikaranga ita sinzi kuti ndione wadzipfeka semapfekero andakaita ndashaya asi dzinowaridzwa asi panga pane pfuko dzaoma mukati memusha wenyu maibika doro here vazukuru? Maibika kuripo waibika. Maibikira ani? Eh, zvakaitika pa baba akaroora mumwe mukadzi kare kacho vasikabikirwe asi mukadzi akaroora manje ndiye akazouya nemapfuko aya nemachira. Asi mapfuko idzi hadzichabikwi doro iri harichabikwi. Yaita since fail to Jupiter sand guidance redundant sana naigori by Jupiter sand guidance. MRI dot guidance MRI imi tambanudzai maoko enyu. Tambanudzai zvanza. Yeta muri kutaura dare remurandakadzi uyu ko imimi kwenyu. Kana zviripo hapazvinoziwa. Ah ah handisi kutaura zvakaipa ndiri kutaura nhau yetsvimbo nemachira. Machira akanaka. Wait, dish mafia to Jupiter sound guidance ever since maenda tisana arimwareshi nokuti chandinetsa chanditambudza pamusoro penhumbi apa ndanoona chikara chanopinda pakati pemachira aya asi epanda tisana maenda giurifio epa Jupiter sound guidance mweyayo watanga kubata vanasikana vese kuvaita vanhukadzi Vanakomana Epithandatisana vanga vari kupfekedzwa mamvemve semarombe aya. Muri marombe imi. Handisi kukutukai asi ndoda kuti ndikubatsirei. Tadanish titisana maenda glory hora zvakanaka kunyangwe before to Jupiter baba wenyu ah yeda rega ndarovera padumbu iwe mubvunzi wandakubvunza rega ndidzoke kumashure ndine yandasiya yeda marishima field jupiter sand guide ever since maendatisana maenda clark ndiri kuona dumba Danishima Field Jupiter Sand Guidance Reithandatisana ndakara nenhumbi dzechikadzi Emarifio ndoona mukadzi wakapfunya chisero rinorevei mweya wechikadzi Emarifio Jupiter Sand Guidance Reithandatisana uri mukati memusha Mweya wechikadzi wose mweya wekuroorwa kana uri mukati memusha wenyu weda anichitorana nokuti ndounoisa chisuo denga remba rakadai nandi tete hauyi kuisa dumba musha anoisa kwaakaroorwa asi yetanda tisana kuenda kiurifia pajupiter semberi wakatsamwa yet anshima felt jupiter sandcatens ever since vaenda tisana ndaona munhukadzi ndati rega ndingodzoka kumashure ndine nhau yandataura mva ndasiya yawandipindura ndobva ndadzoka nhau yechisuo chandaona jupiter sun muchembere wakabereka mhuri mumusha ha mhm. dziripi mhuri dzake muchembere uyu eh. hatingokwidzani naye nehunhu hwake nezvakatodzira mumusha mm. eh. Dziripi mhuri dzake dzauya here? Hadzina hatimbokutaudzani ba. Tatora mhuri yaberekwa ndibaba wedu namai wedu. Chete chete ndiyo iri panapa. Imari fyo to Jupiter sign the guidance ray thunder tsana manda giuri fyo. Epa to Jupiter sign the guidance ray thunder tsana. Ndatarisa nyika dzimu. Ndatarisa chinyarudzi. Handimondinzwa shumba. Dare rigere remukati memusha mavo harisi kutambudza. Asi mhepo yandaona imhepo yemunhukadzi. Mushereketi, mubati, nhundira mutsime, mharapatsetsetse. Mondinzwa pwere? Unobata kuteketera, wakatenga dzimu remukati memusha wenyu. Wakabva wakatakura zvechinyarudziro kwake ndokubatiswa. Baba wenyu wakabatiswa ndokutenda achibata zviyo achibata njera ndokuzvitendera asi mhepo iyi haina kwaichaenda yamo mukati memusha wenyu nhasi ndoona dzudzo ndoona dambudziko ende muchaparara ende hamusati mafa tendai kuti muchakaringana muchiri kuverengana ndingataure kuti musha mune mweya wechikwambo dzimu nhasi mudzimu dzoka muchengete vana Hakuna hakuna mudzimu uchakuningisai nekuti baba venyu vakatengesa dzimu kumutorwa ndokutotenda kutengera mucheka kugamuchira sayebi feel yuri right vanasikana vese ava maringi ari kupera kudambuka michato iri kupera kuguka hairi ferish hairi right kuti hongu hakuna musha usina gonzo rekwenyu ranga risingarumi vapwere asi revatorwa iri ndo riri kumberi nanhasi rakasimudza musoro ndati mutorwa ndiye unoosima dumba dumba rakaya rikasimwa mukati memusha wakaratidza kutsamwa before kuti haana rugare haana chakanaka chaari kuita kwamuri uriko murunhukadzi kumadii kubufa panaye kunga tatowirirana zvekuti kune mhuri yake chaiyo chaiyo ikawirirana nesisu mwana wake wakaberekwa nababa wangu akauya kubatana nesisu unobva atorambiwa zvoti pakatoitika rufu rwaita mwedzi wapera apo mm. ana kutoenda ba iye mai kuchima muzukuru wake vakaita accident pashuwa kuseni asi ari kugara padhuze nepadhuze pachikoro apa kurefu washata eh, dhuze panapa dhuze kurefu futi parwizi apa asi ana kutsika washata eh. It failed Jupiter sun the guide ever since menda tusanel morich menda glow mhepo iyi yedanish haichadi mvura yakuda ropa kana imi mati ndikubatsirei semhuri imwe chete mhm. handinomurovera pamubva maropa andimondinzwa nyati ndati kana ivo vabvipira asi kana mati ngaikwire matano omhan'ari wauya kuno kudare ndoenda ndonomukwachurira zviro zvake ndinozvitora kana madaro inzira inotendera asi inosvika ndotaura naye zvisiri zvekuti toita kana kuti mufungidzire ndotaurirana naye kuti dzosa mudzimu mumusha wawakatora nhasi vana zvipo hakuna zviri kubuda vakaenda kumishando chipo chakagarirwa mudzimu wenyu wakabatwa woti mwana waada zvake ndiye pamwe paanombotsunhurira zvinoda mwoyo wake waatosungira wasungira akapika mhiko apika vakatosungira tese hongu saka toitei nhaye vazukuru nhaye vapwere manga mafunga kuti toitei sore mbuya eh. mambotanga mukati ndokurara pamubvamari eh. mukati mada tikwidze kumagomo eh. tinotendera sinosvika timbozi pamubvamari pakamira sei apa muna kupedza todii ndorova kuti tagadzira vapwere ava vayambanda mayambanda wada kunanhaira nandi nekuti mutorwa isu todhonza dzimu chete tosudurudza toisa uko tosiya mhepo iye nemhepo nekuti mutorwa panoda kubata kufanana nemuvengi ndinomurovera imhiko yangu kumapostori ndoyavanoti go back to sender ini ndinodzosera ndinovhara kuti kana iye kana wada kudya uchaya werudzi rwekwake kunyange mwana wakabereka hakwanisi kumuya. Nekuti ine ndavhikira mhuri yekwenyu. Wada kusashaisana nokuti mweya uyu vanasikana vese vari kupera kuvatwa. Vari kuvatwa kunyange nevakadzi vamakaroora vanovatwa. Ende unokonzeresa mhepo iyi kuparadzana kwemhuri. Kusakakatirana pamwe chete totenda kuti makakata mukasvika. Eh, handioni chiro chakaipa mukati mezvanza zvenyu. Handikuvanzei, handikunyenyeredzei. Nhau yechisuwo chandaona chasimwa chandatora kuti chisuwo chinoonwa chinosimwa ndechemutorwa anoroorwa mukati memusha asi uri kuratidza kuti wakatsamwa anoziva kuti akasekerera mhuri yosunungurwa nokuti ndiye akabata mudzimu saka unototsamwa unotsvaga nhau unotsvaga nyaya manditi zvakadai ha unotaura ndimi ndokuchengeta ini anoda kuti vanochengetwa nezviri pandiri unobheja kudaro ini ndinoti kwete Ndinokubatsirai semhuri imwe chete. Ndinomurovera pamubva maropa. Musha wenyu nemusha wake wakataramuka zvakadii? Vamwe vari padhuze zvavo asi eh. isusu tiri kure navo. Eh, eh pamusha pababa wenyu ndopaari. Eh, ndipo aripo pa. Haa makagarirwa. Kugariwa chaiko. Unoti kana akadai unoti ndakagarira uku ndakatsika. Zvokuti apo takatiza kubva kutiza hondo vanhu vakuiswa mumakipi vana mai vabva vamhanya kuenda mumatauni mumatiri mai baba vabva vaona mukadzi ari mukipi imomo vatora mukadzi vabva kutouya naye abva yakogara apo taigara isusu abva asiya musha wake uko aigarawo hmm. isu hondo yapera tadzoka pamba tiona baba ndivo vatikugara apa Ungadzika baba here? Makatora chipfuyo chemusango mukagara nacho pamba eh. Chinogumidzira chakuya kunyange nevapwere. Eh. Zvinoti iye zvizvi ngoti unogara kwaSamanga, umwe unogara kwaPambana, inogara kwaMakomva. Zvinoti umwe neumwe wake wake achagari panzvimbo imwe. Eh, munotsvaga handi ndiwe baba ndiwe mukuru pamba pako. Ivhu rinononokorwa kana ipo pamusha pasingasvikike. Toita dare, tohisana mbanda, tobikirana bota, todzosera mapfumo kwaakabva. Handiverengedzi mwaka, handiverengedzi nguva kana ndicharirevera. Kana ranetsa munodzoka kuti naiwe muera mhofu, naiwe chena ndiwo wakataura paye kuti wadzosera. Zvawadzosera zviripi oh mapuka makuru ndinopika nuka mwana wanyashanu handirevi nhema ndinoreva kuti mwana mudiki munerineri ndiri muroyi wevaroyi vanoroya vachiti hatina vanovaroya ini ndini mukuru wavo ndinopedza navo ndinovagarisa mudhishi Hayakazve ndinoteya riva kana imi masungana mabatana semhuri kuti ndo zvatakuita pasina unofunga kudzoka kumashure iri nhau yekuti musunungurwe kusaziva renyu ramafambira ini ndindataura rangu renyu ramafambira nderei Nyaya yenyu yenyu. Eh, ndo nyaya yenyu yenyu. Nyaya yakafambira kusvika kwamambo kuno. Tete avo akaisirwa message mufoni make kuzi iwe Miriam newe Mishe kutaura inini ndimi makauraya Justin ave first born yemumba medu. Makaisirwa ndiani? Hatisi kuziva. Takaenda kuEconet tikaenda mapurisa nekudini. Zita kana nhamba eh, eh, nhamba dzirimo. Saka tati kuEconet vakati endai apa toenda mapurisa nekudini. Saka mwana wamai uramba achingochema day and night kuti ndishuwa shuwa ndinouraya. Une wakauraya here? Eh? Regai kutsvaga makudo mugomo. Mauya muno mudare. Handi muri kunzwa vazukuru? Baba wenyu dai akabata. Bvunzai Shumba kuti pano panosiwa here muroyi. Hapana chinosaraba, chese chinopepetwa. Tiri ipapo. Ndakumbodzoka mashure mbichana. Ndine munin'ina akashaika last year but one. Ashaika kudaro. Vanhu takapera kupumana. Vakati nhingi ndiye anozviziva, vakati ndiwe unozviziva. Nhingi nanhingi munozivana kufa kwaita mwana. Tiri kungoshota zvatisinganzwisisi. Saka nhasi wainzwa here nhau? Hayi ndatendeseka amene umwe wake. No, haisi kuna baba, haisi kuna tete. Ende inhau yenyu vana yemameseji. Handidi kuputsai, regai ndikubatsirei. Inhau yenyu vana, musatsvage kure kure, haisi yevanhu vakure, inhau yevapwere. Asi regai ndichireva, hatiroveri tichirovera kunze. Handiti baba haana chaanacho, tete haana chaanacho. Uyu mutoro akauya akagadzikwa mumusha ndiye nhasi unotora fesi yeuyu, wotora fesi yeuyu, wotora fesi yeuyu, wopfeka umwe pamwe unotorota kuti ndarota iwo baba vachiuya kuzondiita mukadzi. Ndairota ndorwisana nababa ava variri apa. Baba ava vanhu vari kufunga kuti vapfudza. Vanhu vafunga kuti vapfudza. Zvakaita hondo chaiyo chaiyo. Zvakujekera manje. Eh, pakaita hondo pakapita 3 hours. Munhu ari Kunzi kupaza ndaikurota, door. wairotwa kaiwe. Ana chaanacho rutotambura uyu. Ari kutokanga waya uyu. Dzimu remukati memusha renyu rakatengwa. Handiti ndisekuru vakatengwa mukati memusha. Bvuri riya rinouya achigara ndati kuti ungatouya apa rouya apa rouya apa rokupera kuchinja. Kana iwe mangwana ucharotwa neuyu. Haana chaanacho. Yajeka here vabereki? Saka ipo papo mbuya tibatsirewo kuti tapakamwe kuti ivhu iri rinokwanisa kuti ritorwe repachivanze ipo papo tirongere strategy tione kuti panofambika sei. Hakuna unokwanisa kutora ivhu, Tiri ivhu kutambudzika rinobika wani. vakomana. Tirire kumba kwake ka. Iwe haugoni kuba ivhu iwewe. Handipazivi manje. Ndokwanisa kuenda ndega inini. Pamusha pababa hautofaniri kusvika. Wandosvika ka wongoita seuri kupfuura. Handi unongonhonga seuri kunhonga muti. Kana kutogara unogara wotonokora ivhu wotoisa muhomwe. Dai tapaziva taishinga. Vacho ipapa panoita hondo ziva kuti wambotsika kufa kwakaita baba vangu 97 ndipo ndakagumisa kutsika pamupha pake. Saka endai mumba. Ngepoita kuti uba asikazivi kana usiku wasvika kunokura nekuti Eh. Ngori ndio vanotokwanisa isa titokuzini kumba kwacho. Zvinombonetsa here? Vakadzi venyu vanovaziva here ava? Vakadzi venyu vanovaziva here? Varoora vazivi. Anongosvika muroora nezvimatimati zvishoma shoma. Ndikutenga suka ndikutengesa matimati. Wana wakaberekwa nababa wangu inini, baba wangu asati afa ba inini. Akandidaidza kuti uya mwana wako. Ndikasvika pamukuwa pamba pake ndikararapo. Ari kutorwara. Dombo razvimba kudai. Ah, mwana wangu uona oh, inini haifungi ndichararama ba inini. Vakabereka vana vatatu, ah, vana 4, vasikana vatatu, mukomana 1. Andi zvikanzi vakwachiwapwere vana ivo. Zvikanzi kana ndafuma ndisisipo ba. Mwana vana ava eh, unotora mari yemwana uyu ndiyo munozoendesa kumusha kwamai ava. Ndanga akasinga hapana chakambobvisa ba kuna mai wacho kune mukadzi wake. Oh, ndiyo munoendesepi uku. Eh, ndikati hanzi azvizwa baba. Ndobva ndabva ipapo apo. Hakuna kupera soro kubva toshaya. Vataya kuchemani baba. Vakapuwa nhingi mvura kumira sababa nditete. Zvoti iye zvizvi une 100 chakuti yes muchembere. Handika tete wakapuwa wakatora tsvimbo kubva andipa inini. Zvikanzi inini ndiri munhukadzi handikwanisi kukwira pamusoro pewomba ba. Saka iwe sani semunhu wechirume tora tsvimbo iyi uise mumba. Ndakaisa mumba imomo. Saka vana vakura vari kuroorwa kana kuti adaidze tete kuti tete mwana ari kuroorwa hapana ba. Asi vari kugara panapa kurwisiko kurefu uku. Apa kugara naye natete kuti mwana ari kuroorwa hapana ba wese vakaroorwa hapana mbodaidzwa munhu kana kudii. Oh. Saka zvinhu zvake zvekuti kana baba vakutouraiwa ndiye kuti asara chione pfuma iyi. Akabvuma kutengesa dzimu. Akatengesa dzimu eh. Akazvitengesa. Eh. Isu takuti vapwera havana mhosva. Takutambudzika. Isu tiri kutambudzika. Matunduru akahiwa nevakuru. Muzeza wacho waakuvavira vapwere. Nanhasi asati awirirana nanhasi kuzonyorwa mameseji ekuti Kurwadziwa. Saka ndati ini ndirega ndigadzire remusharukwa, ende ndimi muchapa mhinduro kuti mazviro kwazvo ramaita muera mhofu handidiketi nezita, ndati mhepo kumuridzi wani. Wayo karidzoke, karidzoke kumuridzi wayo. Ngazvibatane nemuridzi wacho, ngokuti iye totanga pagwengerere.